Shining star. Kanatikadana nasikanzwana nando sinodarundo itando sami toda baby pandora toda baby. Yeah, see me I say the man and blood man young at the body step in those in 25 July the man live to South Africa for Kempton Park the man has for Amex the man nightclub, so you be there performing live, make it a date. Kempton Park sinangezi oti kideliver mangoma the man ana and team are performing live, so make it a date, don't miss Manawese 25. Yeah. Good day, ladies and gentlemen. Welcome back to your favorite channel, and please, if you are new, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. So after Blot I post this video writer endorsement ye show yake ye ku South Africa. This video rakatrenda zvisingaiti pa social media nekuda kwekuti vanhu vakaona utano hwemukomana waderera kubva paya paakabuda ku rehab handitika. So this video rakatrenda zvisingaiti, vanhu vachiti mukomana adzokera kuma drugs here or what is going on. Then after that takazoona moms vacho vakuresponda on that one yekuti hanzi mukomana adzokera kuma drugs here or something like that. Moms vaina vakazoresponda vakaita video vainaye mukomana zvikanzi mukomana haana kudzokera kuma drugs but chiri kuitika inyaya yeutano. There's a health issue nekuti mukomana haasi kunzwa zvakanaka, atova nemaweeks akati asiri kunzwa zvakanaka, ende vaitokumbirawo zvakare maprayers kuti tikukumbirawo maprayers enyu ekuti mukomana aite zvakanaka naika. So nhasi tazoona Zigo azoenda akanoita interview na Prophet kuda kwashe Jose vanova zvakare vaiva involvement munyaya dzekuti mukomana aende kurehab. So vauya vachitsanangura zvimwewo zvavatsanangura muzuva ranhasi. Saka ndinoda ndikusiyai panapa muchinzwa kutaura kwakaita moms vaBlot pavakaresponda panyaya ye-this video randabva kuplaya pekutanga. Then tapedza kuplaya video ramoms vaBlot, I'm going to drop again another video rakuda kwashe Jose vachitaura kutaura kwavaita vachitsanangura kutsanangura kwavanga vachiita kuti muone kuti mukomana adzokera kuma drugs here kana kuti haana kudzokera kuma drugs. Mobva matiudzawo zvakare mucomment section kuti muri kufungei, mukomana adzokera kuma drugs here kana kuti haana. Handiti maisa. See you next time. Hello Zimbabwe. Zvibona hangu zvikutrenda pamidia zvekuti akudhakwa nemadrugs aonda adii ari kutorwarawo zvake Blot. This is now the third week Blot akarara pasi achirwara. Saka zvese zviri kutaurwa izvizvi ndezvangowo zvekungosvibisawo zita rake, but otherwise Blot anga asitomogwa zvakanaka. Handoriwo neillness yanga ichitomunetsawo. Saka handisi kuziva zviro zviri kunyepera, vanhu vachinyeperana pasocial media kuti azopera azodii ari kudhakwa. Hazvisiri izvo Zimbabwe, ari kutorwarawo ichitomunamatira iwo todawo maprayers enyu. Going kuna koma Blot. Aish, zvinozvisa tsitsi muna Mwari. Koma Blot, when we arranged kuti vaende ku rehab, you know, even met the parents, arranged with the parents and organized kusvika vatorwa vaendeswa ku rehab. So vari ikoko you know, ndobva vazodzoka. So we found a place, you know, renting, you know, one of the places pavatenda kuti pari secure. Kure one yes. Negative influence. Yes, they even came to church with the wife. So one of the times the pastors, I don't know to Bell Church. One of the times, but you know, we are very busy with the work of God. You know, we try to try out as a human being, you must decide now. Several times we are counseling, we are doing this, trying to the moment munagata say, oh, you panos, a sudden turn around. My youth is not big. Drugs as right. That was our aim. And why are we doing this? After that, then they come to Jesus. You see, that was the reason. So I think we have got now some weeks, some weeks
We haven't reached out, but I'm sure our team after this, maybe they'll reach out to know what is really happening. Have you lost hope? No, we can lose hope, but it's just that I'm not the tishwira to move on with your decision, woman. To not try foot, but Yeah. to try, I will try, but you don't want to decision. We don't want to. Amai vacho vakabuda vachiti no mukomana asi pamadrugs vanhu vari vangosvibisa zita rake, but Anzi has been sick for 3 weeks now. If you kana mukanzwa kuna mama wacho, it means that's very true. Very true. So we are going to reach out. We are going to this Sunday we'll pray for him. We'll pray for him. It's not a problem. It's just that maybe because of you are here, you'll be off from even chitika unotumbwa, you know, mashure mchana. Asidai kurunzi chokwadi kuti ari pamadrugs. Were you going to be, are you disappointed kuti you would have empowered someone obadzokera that route? As a man of God, are you disappointed? Ngoti sevana unonga kuita moyo wekubereka semunhu wamwari unoita moyo waya wekubereka yawe. Noti pamwe semwana sinokona kuwanikwawo. But let's try again. Because ndikatanga nekudisappointika nini kune vabereki manje vane vana vacho manje. Ndovapa message kuti kudini manje. Let them keep on trying. So we are going to try with the other way. Kana veMatrix vangu vakamboita zviri zvishoma mishana. Titangovakumbira kuti vachingotiwedzerei kuti vabate basa ravo zvakanaka. Ndiri kuona zita reMatrix nezita renyu nevamwewo vanenge vakamaneja wacho vakatraiwo kubatsiridza panyaya iyi rakusvibiswa kunge ndivo vakatoita zvinhu zvakashata kuti kubatsira kunonzi tsitsi dzinoita dzinotsitsirira. Do you have some regrets kuti tsitsi dzangu idzi dzakuita kuti vanhu vatange kuti ko profeti vaya varipi, profeti vaya kuita nge profeti vaya pamwe ndo vatokonzeresa zvakaipa zvinenge asi kuona vanhu vachitotsvaka kudaro vane concern, vari right vanhu ivavo vane concern yekuti tiri kupi, tiri kumakomo mwana achirwarawo saka vari correct.